ndaswere unomo kwamfonera ati kudi hanzi kuuya ndikwanisi asi kana muchida kuuya mungauye aina izvo zvandiite izvozvo mani chandokwanisa kuita notomutumira mari yebhasi kana ita hana mari yebhasi ndofunga zvakanaka kuti ndamuti ndifona ntaure naye haisatene papomu ndisina kuwira tofanira kwakunotesa chitowirirana padare wakamboyaza nchinjira demu fonere taure naye tiwe mzukuru wehuya wozvinhu zviri pambapake zvachisana mukadzi wavero mzukuru zvipepa hanaisa kundisa wakati zvoni ukaenda kunyange ukaita sei dzoko dzatinzi kunanga kwawakandiendesa akakuendesa kunanga ukazondotora dhoti kwedhoti keko uku kwedhotiko vakati uya netsvina yako unoiita urega yoma nganga iri kubhoera ipeni zvaingangacho ipeni bhoita sei kana yaumwawo medura chimedu uya nacho neresi daukubvisa nyora dzawakaiswa ndidzouroi obva ndaenda nazvo vakandicheka vaindicheka nyora mumaoko nemumakumbo nemumapendeketoro vachikisa dhoti reri nekumusana vachisa mushonga vakasangana nedhoti zvakanga zvasara zvachendobva vati unonoshandisa kubika nekuisa mumba vanamaina saka vanhu vese vakatodya dhoti pamusha wese nanamaina vatodidyawo futi nemurume wako futi samadya dhoti zvakapere zvaitowedzera kwamuna kudzokera here kumanga kunoti kwa zvinoda kuita sei ndakangotya kuti vanogona upa futi zvimwe futi taurisai ndakangotya kuti vanogona ndowedzera futi zvimwe saka pane zvimwe hapana zvinhu zvamakafunga kuti zvamakamboitutswa nevanhu ivavo zvamunotoziva zvamaita imimi kozoya pane kumwe futi kunanga kwandakamboenda futi kunoitwa kwandombe anonzi ndombe akanditi munouya nemari panguva yacho handichazivi kuti yaive mari kumabhonzi ndikubvisei uroi ihwohwo makatenda makanoti ndiri muroi kana kuti akasobata dare akati muri muroi akati neuroi hwamakaiswa akazviona pamweya akataurira aita achiti pana tete venyu ndo vakatogarai saka kuzoya makaiswa nyora saka mudati mubviswa nyora ivo nekubviswa zibhuri ratete vavo saka munouya nemari mauya nemari ndokubvisa izvozvo saka ndakaenda nemari iya yaakanga ataura ndobva andipa mushonga umwe waakati munotanga kudya mushonga iyoyo mozodyira chikafu neumwe waakati munogeza nawo zvandichiri kuziva saka ndashandisa mushonga iyoyo ndakazoona kuti hope dzandairota dzaitaura kuti hazvina kumira muchizvondanda zvinatowedzera hope dzamama kurota mairota hope muchiita sei ndakatorota inzwi richinditaurira kuti zvawaita hazvina kunaka mishonga iyi yatokukonzeresa zvimwe zvisina kunaka saka ndopandakabva ndatotya kuramba ndichioshandisa mishonga iyoyo okay nezuro pamakauya pana makarara makapuwa mushonga nasekuru makageza makarara marara sei nhasi ndarara zvakanaka taihope chaidzo havana kumboya handina asi kuti ndachimondwa kuti ndakuda kumuka asi zvachizoramba achiramba asi vamwanya havana kuya ani munoshedzana havana komuno mufidheti hapana munozere vamaona vamweni vamboita kana macross hapana papapindiwa zvekudaro kapana pane dambudziko wana vasikana vana vake vasikana vaviri akatora vatatu vana vake vese muhoroi taurai tinzwa mai yaita alo ndiye umwe ndokutofanira vanhu vanogarisana naye ipapo vakapa vana titaure vana makavapa sei uroi mishonga iyo yandaipuwa nemunamato andaitaura ndakapuwa nevakadzi vekumadzibaba vaiti munonoshandisa zvese nevana venyu saka pakushandisa ipapo
ndopandakatoonawo vana vatopinda pazvinhu. Saka vana saka imba munoenda kubasa reNdinoroya paya ndidira vana mutusangana nawo here kokati pakana pakumuka vana mozona majona here muchikwata chiche chimboitika vana pachavo havatozivi kuti ndo zviripo umungu washandisa vasingatozvizivi munenge vashandisa sei makuru wacho ndo vanotoziva zvavanoita inini pachangu hapanoshandisa asi mungozva kuti vana vamutimu asi kuchechi vachipfeka magemenzi vachienda saka kuchechi munoparidza shoko ramwari chachena vanoparidza kemima muri chi kuchechi hamuna pochigarire kuchechi inini pachangu ndandisina asi mweya wakataura kuti kana dambudziko richinge rapera munofanira kuita muprofiti dambudziko rei futi ramina rinokuita dambudziko sei so ire seri varoi handina kuzviprofitwa ikoko okay kumwewo saka asi kuramba chibvunza imimi pachechi penyu pasowire nyina munonamata kuti hamuna here chigaro chamakapiwawo kwete chekuroya chemuchechi ndochandikuti kuti handina asi mweya wakataura kuti dambudziko kana richinge rapera ndaona mazodzokera kuchechi kwenyu kune vanhu vanoramba kunzwa kunana UK, South Africa, America, Britain, Botswana vanenge vachitanzi varoya hakuna saka imi mungatipe explaining kuti shuwa varoi varipo here varoi variko damadi kuti tiriko varoi tiriko alright asi nati zvipereka zvinotava amai vemunhu mubvana wenyu chimbotaurawo mabasa ake amunozivawo imimisa amai vemunhu kuti aiwa ini ndainzwawo kana zvakadaiso pamusoro pemwana wangu chazvinoita ini ndinogara kuno kumusoro ivo vanogara kuzasi kubhuwera ini ndogara kuno kunharira saka handina chandinonyanya kunzwa uye handinyanyi kudzika ikoko kusanyanya kutiza kutya here chii kungonzwa kuti mwana wenyu muroyi saka ini kuti tinyanye kudhumana ndandisingadi ndokuti ini handina kumbobva ndichiita chikoro ichocho imanzwa kuti mwana wenyu muroyi hamuna here kuti regai tizvifambire tigadzirisawo dambudziko rine mwana wedu ini handina kufunga pfungwa iyoyo ini pfungwa yandakafunga ndeyekuti iye kana achiziva kuti muroyi achauya kunoti mai zvinhu zvinofamba zvakadai ini ndoudzawo hanzvadzi yacho kuti zvaunoona hanzvadzi yako yauya ichiti zvakati zvina hana handiti asi misambuya vevazukuru mukaona muchirasikirwa nevazukuru vapfumbamwe makatochii papfumbamwe ndokurwadziwa kuya pandakataura ndichiti ini handina kumboona zvinhu zvakaita saizvozvizvi ukuti munhu ungafirwa nevana hangatauri kuti mai zvinhu zvakadai zvakandirwadza handiti orit ambuya mamuda kutsinhira kuti chimukoma uda kutaura kuti baba vangu vakafa 1993 kubva baba vafa kunana baba vakasara hatina baba vakazouya vachinyatsokumira panzvimbo yeubaba chaichai kubva kupinda kwangu chikoro ndakatopinzwa chikoro nesocial welfare zvinhu zvichinetsa kuti tinzi tadya pamba taitoita marichoni nezvimwe zvinhu zvese zvakangodaro matambudziko ataiita hatina baba vakamira nesi chaizvo saka ava wekunanga kuti zvinhu zviri kudai tese tachiziva kuti sisi vanodai asi munhu wekunanga kuti tibatsirane kuti dambudziko rasisi ripfuure panga pasina vana baba vanotonyatsoziva vana baba vakasara kuti mwana uyu haana kumira zvakanaka asi kuti paite aisumudza musoro kuti handidaidza ine nokuti mwanangu todii nenyaya iyi papasina neniwo ndaitotyawo futi because vana baba vacho vamwe vacho vanototyisa futi kuti ndinde zvinotaura nyaya iyoyo hazvotonetsa makasiyiwa muri vangani isusu takasiyiwa tiri 7 muchiri 7 takaberekwa tiri 8 mwana akashaya 94 anga akura zvakaita sei
akashaya ne2 years. Under less than 2 years. Oh, okay. Handiti. Tikasara ta7. Saka ta7 mukomana anonditeera kuvakomana akazoshaya 2010. Okay. Kutotaurwa kwazvo futi zvine chekuita nemufamily. Oh, saka kuti tizonyanya kuda kutambira padhuze zvizototyisa futi. Handiti. Aiwa, matambudziko anowanikwa kumhuri zvamatoyana sisi kudai mutongopfekerawo yenyu kana sekuru vakubata dare vonawo kuti vangazvikamuriwo zvakaita sei. Nongopfekerwa ipapo kana mazoronga zvichienda nekuti sekuru vanenge vakubata dare vachiti chi munogona kuzongoyawo semhuri nevamwe vasipo vanoita se robato kodare racho rakaita sei rakamira saizvozvo. Handiti. Saka vanhu dzimweni zvimwe here zvamuchiri kufunga zvamungade kureurira kuna sekuru vachikubatsirai? Zvandikuda kureurira pasina, asi zvandiri kutokumbirawo kuti sekuru vandibatsirawo. Zvandiri kukumbira kuti vandibatsirawo ndezvekuti sekurasika kwandakaita vana vakabva vandirama hapana chiri kundicheuka kundichengetawo, uyezve vana hapana chavari kubata chiri kubatika. Vakuwasha havasomboyeuka ndichengetawo kana vandipawo pfuma yangu, uyezve murume uyu wandiri kutaura haasi kukwanisa kundichengeta, ndiri kungozvichengeta senge shirikadzi. Uyezve pfuma yakambonzibviswei kuvana vangu akatora akadya nevakadzi vake. Vana vangu zvavari kushanda ari kungotora futi achidya nevakadzi vake. Ndine kamwana kari kufanira kuita grade 3 asi kari kutodzokera grade 2. Kanongori kandonda kari kubuda muhotwe zvakanyanya uyezve kubirwa njere. Saka ndozvandiri kukumbira kuti sekuru vandibatsirawo. Inini wacho ndibatiwo zvinobatika, pfuma yangu ionekere, mbudzi, huku nehanga. Ndozvandiri kukumbirawo kuna sekuru. Handiti. Asi imimi zvenyu muchikumbira kuna sekuru kudaro munoda kuti vana vakuchengetei muchiziva zvamakavaita? Inini ndine zvandakavaita hangu asi ndakatotadza nekusaziva. Okay. Ndozvandiri kukumbira kuti sekuru vandibatsirawo. Handiti. Kukandondaka makakaitei? Kandondaka handitozivi sekutungamirirwa nevakuru kwandiri, handizivi kuti pakafambidzwa seiwo ipapo. Ivo vane vana vavo here vakadaro? Havana. Muri pabarika? Muna madzimai vangani? Vanzi tatiri 5 asi tasara 4 umwe akaenda. Akaneta? Akasina kujoina wafuti rakaenda? Ndiye anga chitori number 1. Mai vaseka. Asi vamwe varimo futi muchikwata chikuroya? Varimo ende vanotondijekesera kuti kana wakambojoina hakuna zviri kuda. Zvigure? Ndongogure ka. Saka tomboti dambudziko rinapera muchadzoka iri kuchechu. Chechi. Iyo. Machina madhasikoti mune munawo makapfeka magemu muchadzoka futi. Pamwe pangu ndanisingachaidira. Ndisingazivi kwandiri kuenda ndikukumbirawo totungamirwa nemwana. Ndatozvibvisa zvinhu zvacho hamusite. Akajeka here kwandiri kuenda. Ndambozive munyaya. 1. Tingatoa zvakawanda kanisiyana nazvo. Handiri ndodhisa machechi handisi. Zvakaipa hazvo. Sekuru kana uchindibatsira ndaikumbira. Aiwa, no, ndikati kubatsira zviperi. Kubatsirwa munobatsira ndosaka maya kuno. Kubatsira zviperi. But handwanza kutarisa zvakashata because chechi taitarisa kuti ndoendero kudzora vanhu zvakadaiso. Munofanira kureurawo kuchechi kuti Mwari vakukomborerei vadzima kubatsirei. Saka kana muchiti muri kuchechi muri kunamata imi muchibata zvakaipa. Zvonetsa. Tsana vachanga chakada kudzokera nhasi bhozi mangwana nanga vari kubasa saka nhasi zvawo. Handiti. Bana tisikuziva kuti tozofamba sei mapanana manje. Kana sina kuuya mukwasha wako. Kuzi mukwasha nodiwa pabasa rakadai. Isati sunge panapa bhozi tazvifumura but hazvina chataita. Bhozi kana zvunzi musoja unofanira kutora tools box rako reusoja tools. Handiti. Tozoti soja waita sei? Wasi uchazi musoja.
kukana wewe utakubisa mmoja futu nayo saka kurati saka mimi chita wewe fwa kuti ngwasha kwa auyi kana sina mare basi ndomba ini mare basi amata mutanatumira mare basi ngati ndomba foni yaramba saka sununguka imu notaura nawo itatu mutaura na mwabati katika tumeyo kwasha kuto maneno notaura nawo kana sina mare basi ndokupa mana mare basi naye ndokupa uenda tsano mare basi ishi andi kwara tuchisunga tese kana zvine simba kwenda kuti ndinakusunga kusvika musha wanonzi ndemanani zviite izvozvo makusena ndatotaura naye nguva yakatoti tetomupa mari ndakuti handindi kuda mari kuti aiye kana sina mari basi tomupa mari basi totumira iyo reason yavataura vati chini vati kana zvichiita kuti vauye vanasekuru ngauye vabvise zvinhu pavanobvisa ini kuti ndionekwe ndichiuya ndichifamba navo chechi yangu inoramba sekuru mukavafonera imimi mataura navo handiti vaitsana vacho varipo muvaudzati aiwa iwewe chiuya kuno ndanzwa kuti chechi yako inoramba kuti uye nini chiuya kuno iwewe titese tipedze nyaya yachoamba izvozvo fona idesi kubatika sensa maputukezi alipo mashi sensa bwino zvakanaka nasekuru dzuro nezuro ndikutendani mashi ndokutendai kuna vanhu vakabwerawo pano kune vanhu vakauya pano vakarevambo kuti tiu vakataura kuti sekuru mutsikana mutandizeni foforo musikana mubetserei mahara vantu vakapisa kopiri vanhu vakapisa mari makaita mudeme makachita bwino kutendani mwense sekuru ndinokutendai kuti chinhu chache chosana njoka yake iri kumuyu kuti zvinhu zvake zvibvisiwa nekuti ane nyoka yake iri mumusha yamusokoneza maishi yamunetsa yamutambudza akudya vantu akudya vanhu mapesesa manzwisera zikuru mudzambo kuti muntu ambadyewa muone ati munozviziva nekuti munhu anodyiwa kana kuti kwete Oliver abvunza kuti muntu ambadyewa Oliver abvunza kuti munhu anodyiwa here mvunze vevhi munhu anodyiwa here anodyiwa zvichitika chocho handi zvinoitika vazukuru kupesana handi tikunzwisana here mukurarama wakadzedzemwa mbadyewa hanzi ukapusa unodyiwa navo vanhu havakaindi amikuona ivaroya wayanga ndamupasa ndoda adzikama kamwe hanzi mamuone ndamupa tsvimbo adzikama aizvirumaka aizvirumaka uyu mamuone ndoda ndichita izvozvo pakushanda handi ndodzandoita nasekuru kanengo pakushanda pandinoita kani chimene chiri pamenyemeshi handi kana ndichita basa ndinorova basa sezvazviri nasekuru kanengo takakumana pamuseu tikasangana mumugwagwa mporesa ngomwe unongomhoresa hako homwe usambotya kana kuti ndakabatwa uroi wakumana nimbano ukasangana neni ngomwe yatiu homwe yasekuru kanengo kana ukaitenga refreshko kana ukatotenga dringi chairo kana mowa kana doro chairo uchigura uchiitenga imbona ndafika kana ndasvika mudzimu saliwo izvozvo hazo ziva kuti ndatengerwa doro kana kuti dringi anongokubata chete ndokukata basi vanongokubata kana ukagura nzako kana ukatenga vamwe wako nana pazvambo pano vakomana vari pano havana milakandafika ivheviso kana sekuru kanengwazvikata ndipabasa newe bata havana nabasa newe tembo wampezesa ndokani uyu msikana uyu msikana ndamudzudzura ndamusunungura nada mwevi iwe msikana kubira kiri bekukwana manje mari yapewa haina kukwana manje tenga pe mbiya ukumbire pamwe ya gasolino talapa chapite orati iyo chipiwa mbiya futi zvakare tikumbire mari yepetrol kuti vakomana vagone kufamba vasvike musha mako tengani nalapashi torai vakomana bwesa mbiya kasirai tembo ana miri ana vinti ana deshi ane bondi ane 25 miri ane deshi ane $3 ane $4 moyo wako funa kuenda muli kwacho tuda kuenda kumusha kwake uyu fit meshi uyu muroi chazo vasikuru muroi chazo mbunzeni nyama yemuntu ufana nyama yeponi mbunzei kuti panyama yemunhu nyama yamunofara ndeipi anokutaurirai anokuzani mwe anokudzai sunungukaiko wampesesa manzwisisa here vazukuru wino zvakanaka vazukuru nyararai vazukuru senza vazukuru senza
Nyamarewe. Nyarara zikuru. Baruja. Ndikufunambo. Ndikuda. Mpakare kubilianu. Mbadara mari yenyu. Mechikaomu. Muchisaomu. Muso wakutsuka kena muigwachi. Muso wakusumuka kwenda kumusha kwake mzukuru. Ndikupasani kombi ziwiri. Ndikupai makombi mairi. Tense tipite Tense tiende tunosungura mzukuru. Zuandre one. Anzi zuana sekuru nditaurere kana kuti kwete. Mugazire mwino. Mugazire. Chadidi. Anzi zachobade na sekuru. Mwiwa uponi. Kumusha kwako ndeku. Mpoera. Paponi. Mambo bani. Papi cha mambo ndiani. Ndinyashana. Bude ikani mini. Nyashana. Uyo kumpasa anakobila chingampase vefu. Menyambira. Anakobila ngampasa. Ndamba umuntu akaleva manje. Andinazama munasikarwa na semwe. Anzi pano pa ndichoso kubila mtatize fiti. Anzi kuti nini ndisema kupatira moyo. Ngamba muzangu tamuza noseka. Kutandiza fiti. Anzi kupatira moyo. Aya bwino. Andaona tizakanaka na semwe. Teteka umbe chinchitika. Teteka umbe mzukuru wangu. Reati bembara. Yawe tuzembera. Haya mira baba. Uyu muroyu uyu. Ana kubatwa na sekuru. Akatondifonera inini. Akati ndatambura, ndanzwa, ndaneta, handichada. Mukoma nditsvagire usekuru vanotibatsira. Ndokuya nawo pano, ndokusikoreurira zvese kuna sekuru. Sekuru havana kutomba wabatsira. Basa ravo rakavaitira nyoni. Handiti. Ndosaka sekuru vari kuti chimubatsira ivo. Handisi zvamutamburira iti. Asi ndakondingokudzidzisai kuti chaari kuda iye haachada. Hongu akapinda mazviri. Asi atiwo ndaneta. Imi musaite moyo weuroyi futi. Handiti. Ngatiratidzei isusu moyo wevanhu. Handitika tosiyana difference yamai vanoroya nesu tisingaroyi. Asi tikaomesa moyo yedu tiri varoyiwo futi. Ndapedza muchiita contribution. Kuna amai katwandipindu ndakatasana amai purpose yamunenge muchikwanisa kukwanisa kuchaona inenge iriye unoita profit. Ini kutaura chokwadi handina kuita wokutsvaga, asi kuti mushama ndakaroorwa ndo mandakazvipfuwa ndisingadi. Panama kutarudza nyama, kutaura chokwadi paripo. Inini pachangu nemoyo wangu handizviti, asi kuti ndinoitewo kufunga izvi. Bwino. Senza? Si. Senza? Si. Mapuriza tomba maji. Ingani? Inawi.
Tukuenda mbele naye mashi. Tukuenda mbele naye. Kubiri ikandi yakwana ya gasolino. Mara isati yakwana fuel. Pana muntu akuona ngani tumtandize. Kana pane munhu ari kuona nawo kuti mubetsere. Ufuna 600 basi. Da 600 chete. US dollar. Gasolino ala pasho wa media. Right. Petrol yako mana media. Aike kubiri utatu ene mwatandize muntu. Aise mari munhu ari kuzvipira 600 yako kuti sekurenge munobetsera munhu nekuti hapana mari yepetrol. Zvichitika mashi. Zvinoitika manje. Fiti akatadzirira. Muroya akatadzirira manje. Ndo haiwa mashi. Ava ndo haiwa. Andikaraka ikachita accident mashi. Andiri mota yako ikata accident. Unhu hayako karo imba kweyo. Andiri ananzi munotora kuti mota chinozuwa cheche. Chiri covered. Chimkweyachi. Ani chinodhonza chiya. Ndo amweya. Ndo apa. Ukachita munyama mashi. Ukata munyama manje. Haiwa tembo sasa. Ano haiwa manje. Ujiwa msana. Unojiwa msana. Tukupesana. Tukuzisana na wazukuru. Yo bwera msikana. Yo msikana huyo. Bwera. Mela.